Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti vakachenjera part 5. Ndizvo zvomufundisi. Maybe usati watanga kutaura Caston. Yes, Pastor. Tataura ndofunga mazuva akateerana zvikamu zvakateverana zvinokwana kuita 4. Tichingotaura musoro wenyaya mumwe chete iwoyo wekuti vakachenjera. Pfungwa iri kuramba ichidzokorora kubuda. Vari kunzi vakachenjera apa vanhu vanoenda nevhangeri kunodzidzisa vamwe zviri kudiwa naMwari semabudiro azviri kuita mushoko raMwari. Yes. Saka takaita pane rukoko rwamakapa kuvateereri nguva dzapfuura. Yes, I remember, sure. Kuti endaiwo munodzidza neshamwari dzenyu nemaneighbors enyu vanenge vatanga, tizivisiwo mutiudzewo matestimony ekuti zviri kufamba sei. Saka ndandoda kungoti kuvateereri tisati tatanga hurukuro yedu yanhasi, kana paine vakatotanga kuenda kunodzidza neabi avo, tiudzeiwo panhare dzatinokupai dziya kuti makanoona sei, makafamba sei. Tinodawo kuziva maexperience enyu tigosheyawo nevamwe pamhepo. Ndizvozvo chaizvo toda kutenda. Chidzidzo chedu chanhasi, Pastor. Right. Vakachenjera part 5. Nyaya yacho iyoyo haisati yapera. Maybe vateereri musakanganwika kuti zvidzidzo izvi tiri kupendera bhuku raDaniel kukokotedza dzimwe pfungwa dzakakosha dzekuti tibate dzatinodzidza mubhuku raDaniel. Saka nyaya yekuti vakachenjera, tanga tichinyanyotanga nevhesani maanayo here musoro, ndiyo futi yatiri kutanga nayo nhasi. Kuna Daniel 12. Daniel 12. Verse ya 3. Yes, verengerai vateereri. Verenge Daniel 12 verse ndeya 3. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi. Pari kunzi vakachenjera vanodzosera vazhinji mukururama. Ndopataurwa namufundisi kuti vanhu vanenge vachishingaira kuzivisa vamwe kuti vatende kuna Mwari vagone kuponeseka, ndokuchenjera. But panzi futi vanhu ivavo vachapenya sezuva kudenga. Pastor, munogara senyeredzi kani? Chii chiri kutaurwa pa, Pastor? Now, sekukutaura kwatakambosangana nako mune chimwe chidzidzo chakapfuura. Yes. Zvakabuda pachena kuti munhu paanoenda achifamba neshoko raMwari, yes, achinodzidza neshamwari yake, achidzidza nehama yake kana nemuvakidzani wake, munhu uya waari kudzidza naye paanogashira Jesu, achitendeuka kuuya kuumambo hwaMwari, kudenga vanorekodha nyaya idzodzo dzinorekodwa, right, ningi
adzidzisa ningi nezveumambo husingaperi uyo agashira. Saka panobva paiswa nyeredzi kana kuti panoiswa star. Sezvaitwa kuchikoro kuti ukagona woisirwa star. Saka panobva paiswa star. But mastar aya zvaanozoita manje kana tava kudenga anochiiswa pa-crown yemunhu mumwe nemumwe pauri sezvinoita vema-uniformed forces kazviya okuti kana akapowa nyembe apromotwa. Hatiri unoona dzakaita unzara vamwe vacho unoona anenge akaita kuremerwa nadzo. Saka izvozvo manje ndo zvinenge zvakaita pamunhu umwe nemumwe aunzwa kuna Kristu nemunhu inyeredzi. Saka izvozvo manje ndo zvirunzi vachapenya senyeredzi kudenga. Saka matsanangura zvakanaka. Inini vhesi randaa ndichida kuti vateereri vazive kuti nyaya iyi yekuita izvi hakusi kungoita kuti kuitira chechi. Endai munzwe kuna vakorinde. Mufundisi vachatoerengera vakorinde kutanga 15 vhesi ya58. 1 Corinthians 15 verse 58. Saka hama dzangu dzinodikana, mirai makasimba, murege kuzununguswa. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munashe. Hanzi kubata uku hakungave pasina munashe. Pataurwa zvinhu zviri vateereri. Chekutanga hanzi chimirai musingazungunutswe. Ndikutotaura nemi vateereri tomboti ndingape semenzazo yechidzidzo chipi chinonyanya kutambudza munyika medu ano? Sechimiro chevakafa. Sechimiro chevakafa. Vazhinji venyu vateereri maakuzviziva kuti munhu kana afa kufunga kwese kunomira, aone haanzwe, haende kudenga ipapo, anenge akangofa, there is nothing. Saka pari kunzi chimirai musingazunungutsweka ndepekuti tomboti mumusha vafamba vonzi mbuya vakafa vakatsamwa vari kuti makapunza hari dzangu. Iwo wakunyatsoziva kuti akafa haana chaanoziva, haatsamwe, haafare. Pari kunzi panyaya yakadaro chimira manje. Hauchagoni kuramba uchikwekweretswa muchiita matare iwaya anosotesa Mwari. Ndo chekutanga pari kunzi hama dzangu mirai. Kureva kuti munhu ari kunzi mirai pachokwadi. Exactly. Chirega kubvapo. Because wachidzidza. Ndobva zvanzi moziva futi kuti kubata kwenyu hakungave pasina munashe. Kwakubata manje kwatati chitaura kuenda nevhangeri. Because hazviite kuti waziva chokwadi ichocho chaikutambudza muchiita matara asingaperi usati wakuziva chokwadi. Handiti waziva wongoeva vamwe vachiramba vachiita matare, unenge wakuchienda manje nevhangeri. Ndopari kunzi pakuenda paya Mwari anopa mubayiro. Kana munhu achienda nevhangeri, zvatiri kukurudzirwa vateereri muhurukuro dzatiri kuita kuti ngatibudeiwo tinodzidzisa vamwe chokwadi chataziva icha. Hakuzi kushanda mahara, Mwari achabhadhara. Ende hazvisi zvinhu zvekunge kuita zvechechi. Itori nyaya yaMwari, ritori zano rinotobatsira kuti nyika ino isvike pakuguma. Pari kunzi kubata uku ngatipadzokororei. Tingopatsimbidzira tisati tamhanya kumberi. VaRoma chapter 10 pastor. Verengei kubva verse 13 kusvika 17. VaRoma 10 verse ya 13. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Asi vose havana kuteerera mashoko omufaro. Nokuti Isaya unoti, Ishe ndianiko wakatenda zvatakaparidza? Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Saka pfungwa iri kunyanya kuramba ichitaurwa pamavhesi epasi iri kuti vanhu kuti vazotenda muna Kristu vanenge vanzwa vhangeri. But vhangeri hachisi chinhu chinotaurwa everyday kwese. Chinofanira kuita vanouya naro. Ndopanzi dzakanaka sei tsoka dzevanoya nevhangeri. But kuti vanhu vaende nevhangeri hanzi kuti nyaya yacho ifambe mushe, panoda anenge avatuma. Handimukuona kuti tiri mustudio inini namukoma mufundisi Rhodzi vateereri.
imimi tajairana maashamwari dzedu, saka muchiona hatizeze kukukumbirai kuti handei tinodzidzawo nevamwe. But muchiona kuti mufundisi pari kunzi vangaite sei vasina kutumwa. Handifunga kuti Mwari aingomirira urongwa hwemustudio, nekuti studio hadzina kutanga kare ka ndedzemanje mai, kureva kuti Mwari anga ine urongwa hwekuti vanhu vaende uye vatumwe. Ndo toda kuteedza nyaya iyo yekutuma iyi, tinyatsoona kuti pangafambwe sei ipapapa pakutuma apa. Saka toda tiende pana Matthew 28 verse 19. Musati maiverenga imi muri mufundisi, ndima iyo inonzi chii mukutaurwa kwayo nevadzidzi vebhaibheri? Matthew 28 verse 19. Ndo muri kuvunza panonzi Great Commission. Ndo zvandiri kutobvunza. Pandinenge ndichikubvunza kuti vateereri, pandinenge ndichibvunza mukoma Rhodzi, ndinenge ndichitira kuti zvimwe zvacho mubva mazvibatawo. Kuti ukanzwa panzi Matthew 28 verse 19 wobva zva ndo pane kutumwa kukuru Jesu paaituma vadzidzi. Ndo zvandinenge ndichingobvunzira chete. Matthew 28 verse 19 iverengei mukoma. Mateo 28 pavhesi ya19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Apa aituma ndiana? Apa ndiJesu kaari kutuma. Ari kutuma anani? Vadzidzi vake kavana Peter nevamwe avari 11. Vari 11 ka. Zvekuti kutaura kwanhasi ana Peter tingavafananidze nanani? Anhasi taakutaura muchimiro chanhasi. Alright, ndabata mubvunzo wavo. Vana Peter tingavati ndo vafundisi, because Jesu akasweta makore 3 nechidimbu navo achivatirena ufundisi. Saka vana Peter tingangoti ndo vafundisi, zvekuti ndima yamaverenga yanzi endai naizvozvo. Tichida kutambanura chidzidzo chino, tinogona kuti Jesu aiudza vafundisi kuti endai muparidzire pasi rese. Saka tauda kuchinzwawo ivo vafundisi ana Peter vakaudzwa kuti ndovega here vaifana kuputira pasi rese vari 11 kana kuti 12. Toda kuti tione kuti anotuma ndiani. Handei tinzwe pana Peter wokutanga chapter 2. 1 Peter chapter 2 verse ya 9. Verse ya 9. Ndaipa 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, vuprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Manzwa here zvaakutaurwawo naPeter? Maona kuti ndaita maune kuti muverenge tsamba kubva kuna Peter. Peter umwewo vakaudzwa kuti endai naizvozvo. Pane vakaudzwa nzi endai naizvozvo, mumwe wacho ndiPeter. Ndiye ane tsamba ramaverenga. Akuchiudzawo vaaiparidzira nhengo dzechechi kuti ndo zvamakadaidzirwa naMwari kuuya kuchechi kuti muparidze. Amenoti muri kuibata mabata kuti kudi. Zvandabata tiri kutaura nyaya yekutumwa. Yes. Because panzi kuti vhangeri riparidzwe rinoda paina atumwa. Yes, pastor. Ndobva taona kuti isusu Jesu akatuma vadzidzi kuti endai munoparidza, vari vafundisi kutaura kwanhasi. But Peter akutsanangurira vatendi semumwewo vafundisi vacho, akutoti kuvatendi chamakadaidzirwa kuti muuye munyaya dzekutenda, makatodaidzirwa kuti munoparidzirawo vamwe nezvaJesu. Exactly. Saka kutuma uko hakugumire pavafundisi. Right. Kunoenda futi chero nenhengo dzechechi, wese anzwa ari kutonzi naJesu. Nhengo dzechechi dzinotumwa nani? Maybe musati mapindura muchiri kuna Peter. Endai pachapter 5 moverenga verse 2 to 4. First Peter. Chapter 5 verse 2 to 4. 1 Peter 5 verse ya 2. Fudzai boka raMwari riri pakati penyu, musingazviiti nokurovererwa, asi nomwoyo unoda nokuda kwaMwari, musingazviiti nokuda kwekukarira pfuma yakaipa, musingaiti nesimba nezvamakagoverwa, asi muve vatungamiriri veboka. Kana mufudzi mukuru achionekwa, muchawana korona yokubwinya isingasvave. Saka Jesu ndiye mufudzi mukuru, akatuma vamwe vafudzi ana Peter. Saka vana Peter ndo pari kunzi nebhaibheri nevamwe vafudzi vese muchimiro chanhasi vafundisi vaakutaura. Hanzi fudzai boka raMwari kureva kuti chechi,
muchiteedzera mufudzi mukuru. Mufudzi mukuru Jesu akaita sei? Akatuma vanhu kuti endai mudzidzise vamwe. Saka imimi vafudzi vaduku kureva vafundisi, tumaiwo nhengo dzechechi ngadzidzidziswe dzoendawo dzonodzidzisa vanhu. Hanzi ndo oda yacho ipapo. Saka pamubvunzo wekunzi vangagonoparidza sei asina avatuma, mumwe watiri kuona ari kufanira kutuma vanhu vafundisi. Okay. In other words, vafundisi vari kungotandavadzira nyaya kune vavanotungamirira. Yes. Kuti zvatiri panapa takatotumwa. Saka nemiwo futi muri mukutumwa ikoko. Yes. Vari kutandavadza nyaya iyoyo. Saka mubvunzo wangu manje, pindurai makamirira vafundisi vakawanda. Muri kuita here izvi? Ndakufutaika. Because kazhinji zvinenge zvakunyanya kuitika ndezvekuti vafundisi pane kakunakidzwa kekungoti vanhu vatiunganire pasina kuzodzidzisa kuti vanhu vaende kunodzidzisawo vamwe. Hani mazvonaka sekunge zvinofanira kuperera pamufundisi. But pfungwa iri kubuda mubhaibheri ndeyekuti pamufundisi ngazvivepo zvotambidzwa kunhengo, nhengo dzichinotambidza vamwe. Ndo panga pachinzi musingaitire fuma. Tsanangura ipapo. Kuti because kana ukati vanhu vakuunganire iwe uda kubenefita iwewe. Uda kubenefita. Asi ukavati vaungana uvati aiwa chamadaidzirwa naMwari kuti muende nevhangeri. Hausi kuti vanhu varambe vakafokasa pauri iwewe. Because chiri kudwa naMwari kuti nyika ifokase pana Jesu. Hani mazvonaka. Saka ukatambidza vamwe vachitambidza vamwe, kunyepa kuti vanhu vazoisa ziso pauri. Right. Toti vanhu nhengo dzechechi dzabvuma kuenda pastor, vobva vanodzidza nevamwe, koita vagashira vhangeri. Saka vanenge vagashira vhangeri vanobva vauyawo kuchechi. Chimire ichocho chinenge chaita sei? Ndoda kuti muverenge vaEfeso. VaEfeso 2 vhesi ya19. VaEfeso 2 pa19. Yes, pastor. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa, asi vobwo pamwe chete navatsvene naveimba yaMwari. Saka vanenge vaparidzirwa vaya vadzidzawo pavanoya kuchechi, hanzi hamusisiri vaeni, rechirungu rinenge chiti aliens. Riri kuedza kuburitsa kuti ukaya kuchechi hakusi kwekuti wobva wangoswoti zii sekunge wauya kuzvinhu zvavo. Kunge wauya kuzvinhu zvavo. Bhaibheri kutoti wauya kuzvinhu zvako. Kuratidza kuti hapana ari kunyatsonzi ndiye. Wese ari kuuya atofanana nevengi varipo kare. Kureva kuti auya, kureva kuti aparidzirwa akauya naaparidza vari kubva vanopinda muchimiro chimwe chete. Unoziva kuti pawataura pawativerengesa nyaya yekuti hapana mwene munyaya idzi, watirangaridza muchidzidzo chapfuura here kana kuti chapaseri, patakaona mienzaniso yemukadzi wepatsime wepaSamaria. Exactly. Achingosangana naJesu, hana kuzvitora kuti ndatosangana nenyaya iyi nhasi. Akabva atoenda kunoparidza muguta. Right. Tikaona futi uyu womadhimonika region anoti ndandiri benzi plus akati ndodawo kuteera. Jesu akati aiwa endakumba kwenyu unodzidzisa. Saka hazvina mwene hazvina munyowani. Right. Tiri pachidzidzo vavateereri vakachenjera part 5. Rambai muri pachidzidzo timbonzwa kambo tuye tosusukidza nyaya iyoyi. Nawana shamwari yakandida, ndisingazivi akandifuwa nerudo akandisunga kwari, moyo wangu wasungwa nefundo rorakasimba. Jesu ndiri wako, ini uri wangu narini. Ndawana shamwari yo shamwari yakandifira, handi upenyu pachete asi akazvipira. Zvendinazvo handi zvangu ndakamuchengetera.
moyo simba upenyu zesenge zake nalini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino yenda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pambe rinozorora ndawana shamwari ine mutsa idine rudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuru yedu vakachenjera part 5. Yes. Yes, pastor. Musakanganwe pastor kuti pari kuitika zvinhu zvese izvi kufamba nevhangeri vafundisi nenhengo zviri kuitwa takamirira kudzoka kwaJesu. Musakanganwe. Saka muchiona chirongwa chichinzi the second coming of Christ. Saka Jesu paaida pane paakambotaura nyaya iyi yekumirira kudzoka kwake, kuti vanhu vanofanira kuva vachiita sei, achiitaura achiita kunge mufananidzo. Endai kuna Luke 12. Ndoda kuti muverenge verse 35 ne36. Kuna Luke 12 verse ya 35. Zvivuno zvenyu ngazvigare zvakasungwa nemwenje yenyu ipfuti, nemi muve savanhu vakarindira Ishe wavo pakudzoka kwake kumutambo wokuwana, kuti kana akasvika akagogodza vamuzarurire pakarepo. Pari kutsanangurwa nyaya yekurindira, kumirira. Saka pane zvinhu zvataurwa asi zviri mumufananidzo wemuranda here amirira Ishe vaenda kumuchato. But zvinhu zviri kubuda ipapo zvandabata, kwanzi kuti ugone kurindira kudzoka kwaIshe, pari kuda kuti chiuno chinge chakasungwa, mwenje ichipfuta. Ndo zvinhu zvandabata. Zvinhu zviri pari kunzi zviuno zvigare zvakasungwa. Matauriro emubhaibheri ari kungoreva munhu ari pabasa. Amenoti kureva kuti kusunga chiuno hausunge wakagara. Yes. Mucherechedzo wekuti wamirira kupinda muaction. Wamirira kupinda muaction. Ndima dzemubhaibheri vateereri mukazwana nguva muchitsvaga panonzi havakazvisunga chiuno vachidi pane paine munongedzo wemunhu arida kupinda muaction. Saka pari kutonzi kuvanhu vese vanoda kuponeswa, vanoda kuzoenda kudenga panoya Jesu, vanofana kuva vari vanhu vari muaction. Maionaka. Saka action vanhu vari mubasa magona. Action manje kai. Ndandichitya kuti muchafunga kuti pamwe iri kurehwa muri pachechi. I-action yatiri kutaura yekuenda nevhangeri. Mirai hamunaunzwa. Zvandoda zvijeke mufundisi. Pane action dzinoitwa vanhu vachitoti vari kuitira Mwari pachechi. Handidzo dziri kurehwa. Pari kurehwa action tichiita kuti vamwe vatendeuke, tichidzidza navo shoko. Pane action, ndopa example yekutiko. Kuridza ngoma kana hosho muchechi. Ungona kuti unenge uchitoita something. Handizvo zviri kurehwa apa. Handiko kunonzi kubatira Ishe kuri kurehwa apa. Apa pari kurehwa kubatira kwekutoenda uchinodzidzisa vanhu. Kureva kuti kana vanhu vachiimba pachechi
zvinhu zvinobatsira paworship kuti vanhu vasumudzirwe zviri pachavo but kunzi munhu vaita basa kubuda kuenda kunoparidzira vamwe panotoone mumwe mufananidzo unombotaurwa mubhaibheri wematarenda kuti matarenda ngaashandiswe. Pfungwa inenge ichirehwa ndiyo iyi yekuti vhangeri riuye. Saka hazvisi zvekuti mungori pachechi moti mainingu anobatira Mwari, hongu kubatira Mwari, but muchidzidzo chino ichi kubatira Mwari kuri kutaurwa ndekutonodzidza nevamwe shoko muchivakoka kuuya kuna Tesu. Muchivakoka kuuya. Saka yanzi number 1 anenge ari muaction. Number 2 ndobva panzi mwenje ichipfuta. Mambopanzwapo? Ndapanzwa pemwenjeka kuti mwenje yenyu ngairambe yakabatira. Asi matochi manje emuchechi. Alright. Chirawe zvemubhaibheri. Inzwai kuti chirawe ichocho mwenje chete chii pana Mapisarema 119 verse 105. Mapisarema 119 verse 105. Shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yangu. Saka shoko raMwari bhaibheri ndo tochi, ndo mwenje unotungamira kufamba kwemukristu. Ndo mwenje uyu. Saka pari kunzi zviuno zvigare zvakasungwa aterere nemwenje ichipfuta. Zvinhu zviri zvatobuda ndezvekuti chekutanga pabuda kuti munhu ari paaction kudzidza nevamwe vhangeri. Chechipiri chabuda ndechekuti chaari kushandisa kuti vamwe vauye kuna Mwari ibhaibheri. Saka mukristu kana ndakunzwai muri kuti mutendi wega wega kana watouya kuzova mukristu hauna kuuya kusokogara, watouya kubasa. But basa racho ndiro remwenje rekuendesa shoko kuti rivhenekerewo nevamwe, kuenda neshoko kune vamwe. Because zvofanira kujeka kwamuri vateereri hameno kunharaunda kwamunogara hamusati mambozvisangana here kuti panogona kuita baba kana mai vanonzi mai ava vanobatira Mwari but vasingashandise bhaibheri. Havatodi kurinzwa bhaibheri asi unongoinzwa kuti vanobata zvikuru asi vachitoita zvinenge zvekunamata. Ndosaka ndiri kutoti zvijeke kuti pari kunzi kutumwa kutumwa tichinyatsoitei kuenda tichinodzidzisa vanhu asi tiine bhaibheri pastor. Nokuti bhaibheri ndo chiedza chacho. Takuda kuchiona panzi chiedza chichipfuta. Because chinogona kuvapo asi chisiri kupfuta. Sezvinogona ita rambika rinogona kuvapo asi risina kubatidzwa. Saka kubatidza kwacho kuti makurira umushaimi marambe enyu kuti abvire maita sei kuti abvire taibatidza. Tangai mamboverenga. Sorry vateereri zvandiri kupindurwa namukoma wangu but tichasvika pamhinduro yavapa Mateo 25. Endai pavhesi ya2 kusvika pa4. Aiwa chimboverengai Matthew 25 verse 2 to 4. Mateo 25 vhesi ya2. Vashanu vavo vakanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera, nokuti mapenzi akatora mwenje yawo akasatora mafuta, asi vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo yavo nemwenje yavo. Iparable kana kuti mufananidzo wevasikana vane 10 inyaya yakajairika kuvatendi vakawanda. Saka yanzi vaive 5 vakangwara 5 vasina kungwara. Saka vasina kungwara yanzi havana kutora mafuta. Isai mumutauro wanhasi panzi mafuta. Pari kunzi mafuta hasi mafuta ecooking oil. Aiwa, mafuta anoita kuti mwenje ubvire separafini. Saka vasina kuchenjera havana kutora parafini imwe. Saka pari kunzi pakazotanga muchato chikomba chauya, pavakada kubatidza marambe avo vakabva vaona kuti parafini havasisina. Nyaya yacho ndofunga munoiziva. Saka chinoita kuti lempi ribvire kana tikutaura setup yekumusha kwerambi reparafini panoda parafini. Ndopandaa chibvunza ipapo. Saka zviri kubuda ndezvipo ateereri pamufananidzo uri kupiwa naJesu uri kunzi zviuno zvenyu zvigare zvakasungwa nemwenje yenyu ichipfuta. Jesu ari kuti vadikani garai muchishandira Mwari. Mukushandira kwenyu Mwari
muri kuenda nevhangeri kune vamwe. Vhangeri rinowanikwa mubhaibheri ndo mwenje. Mwenje wacho kuti upfute unoda mafuta kana kuti unoda parafini. Parafini yacho muchidzidzo chevasikana vane 10 inenge wamweya mutsvene. Mazvibata kamanje. Nekuti bhaibheri rega pastor rikazikanwa nemunhu asingadi kutungamirwa naMwari, asingatungamirwe nemweya mutsvene, anogona kuriziva kubva kuna Genesis kusvika kwarinoperera zvisina kana zvazvinobatsira. Koita mumwe munhu asati akumboziva ndima dzakawanda, anenge achingoziva Mateo 5 yake inoti vakakomborwa nenzara nenyota yekururama. Akaitsanangura Mateo 5 yake iyoyo nengari yekuti ari kutungamirwa nemweya mutsvene, vakawanda vanouya kuna Mwari. Isai mumashoko. Kana ndakunzwisisai mufundisi muri kuti mimi kuve mukristu kuuya kubasa. Yes. Basa racho nderekuenda nevhangeri. Tichishandisa bhaibheri. Yes. Ndo mwenje unovhenekera vanhu. Yes. Kunoridzidzisa kuonesa munhu kuti apa pauri mararamiro auri kuita uri kufamba munzira dzinonourayisa. Ndokuvhenekera ikoko. Yes. Munhu ubva apinda mumakwara anodiwa naMwari. Yes. Asi kuti munhu agone kunotsanangura zvinojeka zvinonzwisisa zvinonzwisiswa neumwe. Yes. Zvinotoda kubatsirwa nemweya mutsvene. Exactly. Ndo mafuta acho. Ndo mafuta acho. Ndo anoita kuti mwenje ugare uchipfuta. Saka pamatsanangura pasi nyaya yayi takamboitaura, imbokumbirai kavateereri vedu vatenge mabhaibheri. Alright. Ipapo pastor ipapo unoziva vakawanda vanoita zvechechi anongoenda mufunge nekapesi netumapefyumu mupesi nefoni, but kuti unyatsoona kuti maturusi acho ekuita basa ari kupa hapana. Saka muchiona zvinozonetsa kuti munhu akadaro onzi endo unodzidzisa mumwe. Anotoseka, anoshaya kuti imbotaurai nemamatauriro, because kune kwandakambotenderera ndikashandira vanga vasitorino mari, but pandaitaura navo vakatoona kuti bhaibheri rinogona kutotengeka munhu akatengesa huku dzake. Vamwe vaitotengesa tumbudzi twake obva atotenga bhaibheri nehimbuku, chiimbiro chiya chemucheche. Imboedzai kutaura navo vanhu vanzwisise kuti bhaibheri vatendi vakawanda havana bhaibheri pasi. Unoziva kuti pane umwe musi wataikurukura wakatsanangura nyaya iyi nenzira yakanditi bati Mwari ngaatibatsire. Uchiti munhu anototi akohwa unotenga hosho yekungonoridza kuchechi, asi bhaibheri haana. Anenge asina. Handitazvona iko kuchikoro chaiko mubereki anokoshesa kuti mwana aende nemabhuku, kuti pangadzidzwe pasina textbook. Pachikoro vanhu vanotonetsana naheadmaster kuti hausi kugona administration, kuti unoita maclasses ese klasi yese inoita textbook 1. Handitazvona kuchechi ndokwaunoona vanhu 2000 vachiteerera munhu 1 aine textbook. Saka ipapo zveshuwa zvauri kutaura mufundisi kuti vanhu hatitengei mabhaibheri tigozviverengerawo. Tozvive ndo mwenje wacho unonobatsira. Inini kare ndaizvinzwisisa kuti sei vanhu vanga vasina mabhaibheri. Waigona kuona ana mai vakangogarapo vachingoudzwa zviri kubva mumusoro memunhu. Kwataibvawo kare zvinge zvisati zvadaro, but muchaona kuti nyika yedu ine zvirongwa zvayakaita zvakawanda zvekuti almost vanhu vese vakuru vakasvika grade 7. Hapana chikonzero pastor kuti munhu akasvika grade 7 atina handidi kushandisa bhaibheri kana kuti kwenda hatishandise bhaibheri munhu akasvika grade 7. Saka ngatichionai kuti nyaya yekutumwa ipi Jesu paakaitaura, Peter akaita mubvunzo. Iye Peter wataa tichidzidza uya endai pana Luke 12 ipapo verse 41 to 42. Luke 12 verse 41. Yes. Zvino Petro akati kwaari, Ishe, mufananidzo uyu munotaura kwatiri kana kuna vose here? Ishe akati, ndianiko mutariri wakatendeka wakachenjera uchaiswa naShe wake pamusoro pavaranda vake kuti avape muguvi wezvokudya zvavo nenguva yakafanira. Jesu paitaura hanzi Peter akashamisika akati, imi nyaya yamuri kutaura yekuenda nevhangeri vanhu vachinodzidzai mwenje ichipfuta zviuno zvakasungwa ndeyeduwo here kana kuti muri kutaura nevanhu avo nje? Isu sevafundisi tiri kupindawo papi?
mukudzwa zvaivata because Peter aita sevafundisi kana ndisu tinotungamira kuchechi kwauya vanhu iye kubuda iye haifaniri kunyanyira kuvanhu here vachinodzidza nevamwe. Jesu haana kukanganisika nekubvunza uko but zvakabva zvapa Jesu mukana wekutsimbidzira basa guru revafundisi. Zvikanzi basa guru revafundisi kana vari vafundisi vakachenjera vanofanira kuziva kupa nhengo dzesangano zvekudya zvinoenderana nenguva. Maybe imboverengai Matthew 4 verse 4 titange tangonzwa kuti zvekudya zvii. Matthew 4 verse ya 4. Yes. Asi akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi munhu haangararami nechingwa bedzi asi namashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Saka zvekudya zviri kutaurwa muchidzidzo ishoko raMwari. Saka Peter paakabvunza kuti nyaya iyi muri kuti nesu vafundisi tosiya kuchechi kusina anodzidzisa here toendawo kunoita basa. Zvikana Jesu aiwo mufundisi akachenjera akangwara anofanira kuziva kupa zvekudya kunhengo, zvekudya zvacho zvichienderana nenguva. Kureva kuti anofanira kugona kudzidzisa nhengo zvinoenderana nenguva kuti nhengo dzive equipped vagone kunoita basa. Pari kunzi zvekudya zvinoringana nguva pastor. Munyika yedu inei nezvinoita weather yedu nechi vanhu vanovhunduka ukapa vana porridge kuma2 masikati. Zvakajairika kuti porridge inopiwa kuseni. Ende vanhu vanogona kuvhunduka futi kuti kumanheru especially kumamisha I know kuti zvinogona kuitika vamwe vanogona kuti hatiri kurarira hedu tii vonwa tii nembambaira but generally kumamisha hazvina kujairika kuti wiki rese ripere vachiti vakati porridge kuseni masikati vasina chavadya manheru voti tikudya mbambaira. Hazvina kujairika. Mbambaira dzinonyanya munyika yedu dzinonyanya kushandiswa kuno kuseni uko. Saka ndo pari kunzi sezvatinongoita pakudya chikafu chenyama vafundisi vakachenjera vanofanira kuziva chikafu chinoenderana nenguva dzatiri kurarama. Mirai ndichakupai kuti mutaure. Ndoda kumbopa muenzaniso wamwe vafundisi vakuru saNoa. Munguva yaNoa dambudziko raivepo vanhu vanga vaipa Mwari achida kuparadza nyika vaifanira kuzorarama vaiponera muareka. Saka meseji yaive naNoa ndeyekuti kune murove uri kuuya vanhu vachaponera muareka. Ndo meseji yemazuva iwayo. Ndo yaive meseji yemazuva iwayo. Noa isaenda achiti kutaura chokwadi ende Mwari akanaka. Hakuna rimwe zita rinopfuura raJehovha. Mwari akanaka. Why? Nguva iyoyo message ndeyekuti wedu wetendeuka nyika iri kudii? Saka zviri kunzi vafundisiwo vanofanira kuziva zvekuudza vanhu zvinoenderana nenguva. Imbotaurai manzwa kuti kudii. Ndachida kutotaura yaNoa but wabva waijekesa kuti kune tingati emphasis inofanira kuzikanwa pekuiswa zvichienderana nenguva zvinoita kuti vanhu vatore maposition anoenderana nezvinofanira kuitwa panguva iyoyo. Tikangoita vafundisi vakadaro ndo vari kunzi nechidzidzo mufundisi iye akachenjera. Saka vateereri zvitoriko kuvafundisi kuti mumaziso aMwari kune mufundisi anenge achinzi uyu haana kuchenjera uyu akachenjera. Toda kuona kuti vakachenjera vafundisi zvii zvavari kufanira kuita, chikafu chipi chavari kufanira kufidha nhengo chinoenderana nenguva dzatiri. Rambai muri pachirongwa chidzidzo chedu chiri kuti vakachenjera part 5. Regai timbonzwa kambo. Kuda Jesu kumuda wira kwazo kuzorora pachidzidzo nekuti wakadaro Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye. Jesu anondipa moyo kusimbira
ndakuda Jesu, ndachena neroparo, ndapona ngekudalira kuna muponesiwo. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Unde zvakanaka kwazvo kusimbira kwa Jesu, kugashira kuna iye rufaro neupenyu. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Ndinovhara ndakadzidza kusimbira kunemwi, ndinoziva ndichagara pamwe nemwi narini. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 5. Toda kutenda patapedzisira mufundisi taona kuti munhu wese ari kutumwa pabasa. Vafundisi vodzidzisawo nhengo, nhengo dzoenda kunodzidza nevamwe. But nyaya yedu yazoperera pakuti vafundisi vanenge vaifanira kumbodzidzisa zvipi zvacho kunhengo. Okay. Ndopanzi naJesu aiwa hapanetse, kwagara kunotori nevafundisi vakachenjera. Okay. Zvinoita mufundisi akachenjera anoziva dzidziso yekupa vanhu inoenderana nenguva. Right. Ndambopa muenzaniso waNoa. Kune mumwe murume uyo aiparidza before kuuya kwaJesu ainzani John the Baptist. Right. Aive nemessage ipi? Aitika tendeukai kugadzirira kusangana naMesiya. Pakauya Jesu kekutanga wasvika. Aisaparidza zvimwe zviya zvekuti anoramba achingoti Jesu vakanaka, Mwari vakanaka, because chinhu chaienderana nenguva ndechekuti Jesu anga akutouya. Ende John haana kuparidza zvengarava because haana kuparidza zvengarava kuti vanhu vachapinda mungarava, hachisi chokwadi chaienderana nenguva. Vara racho rinobuda zvakanaka. Ndikushaya kuti munozoriisa mushona muchiti pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti Jesu ari kuti vafundisi vanofanira kudzidzisa nhengo, present truth. Kureva kuti vanofanira kudzidzisa chokwadi chinoenderana nemazuva iwayo. For example, munyika medu pasi I know vanhu vazhinji havauye kuchechi, vanotoita zvimwe zvakadaro, vanodhakwa vachiita zvakadaro, havauye kuchechi. But tinganyatsoti here munyika medu muno mune problem yekuti kune vanhu vanototi Mwari hako. Munomu chero munhu asingaende kuchechi unotonzwa taura kuti hapana angarambe kuti Mwari ariko here. Vanoziva kuti Mwari ari. Saka tomboti ndiwe mufundisi muchechi, ungabva wapedza here gore rese uchisadharara kuti chokwadi Mwari ariko, uri ipapo bedzi, pangabva tingati here uri kufidha vanhu nechokwadi chenguva, because chokwadi chinofanira kuenderana zvichienderana nepane need muzano raMwari.
ndikuedza kuti January to kunyangwe December ichocho chiri chokwadi, asi pane chenguva chinofanira kuti Exactly, Pastor, vanhu kuti- vapinde mugiya riri kutoti Mwari kudiwa. ariko ichokwadi pastor but chingabva chachokwadi here chekutsimbidzira gore rese because even asinotoya kuchechi haana kana nharo napo hani mazonaka saka vafundisi vakachenjera bhaibheri rinozoisa rega pachena Okay. kuti zvii zviri kufanira kudzidziswa vanhu All right. endai pana zvakazarurwa 14 zvakazarurwa 14 kubva vhesi 6 kusvika pa12 zvakazarurwa 14 kubva iverengei pavhesi yese ya6. vateereri nyatsoteerai ndima iyi yakati rebei mufundisi vachiiverenga then tozoenderera mberi iverengei yese kubva pavhesi 6 kusvika pa12 pastor zvakazarurwa 14 vhesi 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa akatevera achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwavo waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana. Utsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havane zororo masikati nousiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. vadzidzi vebhaibheri ndima yaverengwa namufundisi zvakazarurwa 14 kubva pavhesi 6 kusvika pa12 vanoitumidza zita rekuti 3 angels messages sezvinoitika pana Mateo 28:19 paya panonzi the great commission. Iyi ndima iyi yekuna zvakazarurwa 14 vhesi 6 kusvika pa12 vanoitumidza kuti the 3 angels messages. Sei ichitumidzwa kudaro pastor? Zviri kubva pangirozi nhatu dzaonekwa kaisaka ichinzi shoko rengirozi nhatu. Shoko rengirozi nhatu. Yes. Pakuti ngirozi dzaibhururuka pakati pedenga chii pastor? Hakusi kubhururuka kuri literalka, Ehe. asi mucherechedzo, Okay. munongedzo, because chinhu chiri mudenga chinoonekwa kure nepedyo. Right. Vari kokoko vanochiona. Saka kunongedzera kuti meseji iri kutaurwa nengirozi iyi imeseji inofanira kuenda kuvanhu vese mupasi rese. Right. Saka ngirozi idzi padzaonekwa dzakateedzana dzichidedzera zvekuti nyika yese yanzwa kuratidza kuti ivhangeri rekuti richasvikira munhu wese munzeve. Pane zvishoma zvandangopika pastor pamaa muchiverenga maybe zvekungonokora zvitipe idea yekuti mufundisi akachenjera ndezvipi zvaanenge achidzidzisa nhengo Alright. kuti nhengo dzigodzidzisawo vamwe because bhaibheri rati mufundisi akachenjera anoziva shoko kana kuti chikafu chekufidha nacho chechi chinoenderana nenguva. Chekutanga panzi ityai Mwari, fear God and give glory to him. Kudi Kana zvichinzi ityai Mwari, Deuteronomy anotisira pachina kuti kutya Mwari kumuteerera nekuchengeta mirayiro yake. very good, meaning to say kuti chokwadi chenguva ino hachisi chekuti Mwari ariko here kana kuti haako but chiri kutoti ariko zviri kuzikanwa Right. but Mwari uyu anoda vanhu vanomuteerera. Right. Ko give glory. Kana tikatora semuenzaniso kuna vakorinde Pauro achiti kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi Right. itai zvese kuti Mwari akudzwe. Do zvese so that God is glorified. Yes. Right. Saka kureva kuti
unofanira kuti kana waakunodya, mufundisi ngaadzidzise vanhu kuti kana uchidya, yes, pane kudya kunosvotesa Mwari. thank you. Saka unofanira kusarudza zvekudya zvako. Haungodyi ndachanaka mukanwa, aiwa, kana uchadayira munyu. Unodya nekuti Mwari anotendera kuti izvozvo zvidyiwe nemutende. Right. Kana kunwa, haungonwa chese chinomedzeka, aiwa, unofanira kuti Mwari arumbidzwe pamanwiro ako. Kune kunwa kunosembura Mwari. Yes. Saka ndezvimwezvo ndobva zvanzi chinhu chipi nechipi kureva kuti maeria ese eupenyu, kungaa kudressing, yeah, kungaa pamagariro, marorero chaiwo nemarorerwo. Saka pazvinhu zvese mufundisi anofanira kudzidzisa kuti paeria ishi Mwari anoda izvi. Kana kuri kurooranaka, Bhaibheri rinoti murume mumwe nemukadzi umwe chete ndo zvinoita mufundisi. Saka vafundisi abi yangu, ngative vafundisi vakachenjera, vanoziva meseji yekupa inoenderana nenguva. Hatikurumidzei kucherechedza area yedu, because tikanonoka nhengo dziri kunzwa chidzidzo ichi. Hazvina kunaka kuti nhengo dzitozoona kuti mufundisi ninga haana kuchenjera, mufundisi ninga akachenjera. Kuchenjera kuri kubuda panapa. Hatidzidzisei vanhu chokwadi chenguva, dzidzisai vanhu kapfekero, dzidzisai vanhu zvinodyiwa, dzidzisai vanhu karorero, dzidzisai vanhu kutya Mwari nekumuteerera. Pane imwe pfungwa yabuda mufundisi, yanzi nguva yake yekutonga yasvika. Nguva yake, for the hour of judgment is come. Iyi takaidzidza muzvidzidzo zvakateerana zvichidzokorora kuti pane rutongo runofanira kuitika, yes, rwekutsaura kuti ava ndo vachazoenda naJesu muushe hwake, ava vacharaswa. Rutongo irwo runoitwa Jesu asati auya. Yes. Ende takadzidza kuti tiri kuna Daniel kuti rutongo urwu rwakatotanga muna 1844 tichidzidza kuna Daniel chapter 8. I-present truth iri kufanira kusvika kuvanhu, kwete kuti tisiye nhengo dzichiramba zvichingofunga kuti tichanotongwa kudenga. Judgment iri kutoitika. Zviprofita zvaDaniel zvakatoratidza kuti kubva mugore ra1844 judgment kumarekodzi ari kudenga iri kutofamba ichienda mberi. Pane panzi Bhabhironi rawa muchidimbu pari kunzi yapo. Iyi takaidzidza zvakare patakambodzidza tichisanganisa Daniel nazvakazarurwa. Chinonzi Bhabhironi, yes, kana tiri panyaya dzomweya dzokunamata, chimiro chinosanganisa chokwadi nenhema pakunamata. Nekuti takanotarisa religion yemuBhabhironi tikaona kuti kwaive kuzanganiswa kwechokwadi nenhema. Saka pakunamata, kana paakutorwa chokwadi chaMwari kachidimbu kacho kosanganiswa nezvisiri chokwadi, right, vanhu vongozviisa zvese pamwe chete vachiti kunamata Mwari. Kanamatiro kakadaro ikako, right, kanonzi Bhabhironi. Kanonzi Bhabhironi. Toda kutenda pane zvimwe zvataurwa futi mundima yakareba yataurwa namufundisi, panga pachitaurwa nyaya yekugashira chikara, mufananidzo wacho nemaki yechikara. Ichokwadi chiri kuda kunzi vanhu vadzidziswe nevafundisi. Muzvidzidzo zvekumashure zvakanobuda chikara chichibuda iri chechi yemaKristu munguva yeMark Ages payaive nemuzinda kuRome. But ndima iri kunoburitsa pachena kuti pane dambudziko revanhu vachawanikwa vari kurutivi kwechikara, kana kuti mufananidzo yechikara, kana kuti maki yechikara. Mufananidzo maybe ngomhanyai pamaki yechikara mufundisi, because handicho chidzidzo chedu. Toda kuti vafundisi abi edu vaite idea yeshoko riri kufanira kuenda kuvanhu mazuva ano. Takadzidza zvakare mufundisi kuzvidzidzo zvakapfuura, yes, kuti Mwari chaiye akasika, yes, ane saini yake, right, yaanopa kuvana vake vanomunamata pachokwadi, vaanoti ava ndo vanhu vangu. Bhaibheri rikatisira pachena kuti saini pakati paMwari nevanhu kuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Riri sabata chairo chairo raMwari. Yes. Ndobva taona tisusu kuti iri kuzonzi makiwo yechikara. Imaki inokakavadzana neyaMwari, yakaiswa nechechi, isina kuisiwa naMwari. Nemamwe manzi kunenge kwakuchengetwa kwesabata risiri remusi wechinomwe wevhiki, rakaiswa nechechi remusi wekutanga wevhiki. Right. Ndo inonzi maki yechikara, kana kuti chiratidzo chechikara. Saka Jesu ari kuti vafundisi vakachenjera vanofanira kuita zvijekere nhengo
kuitira kuti nhengo dzimire dzakagadzirira kuuya kwaMwari dziri paposition iri correct. Ndobva pazopedzisira pachiti kurutivi kwaMwari vanonzi vatsvene vakaita sei. Verse 12 yamaverenga zvakazarwa 14 yatiudza vanonzi vatsvene hanzi ndevakaita sei. Vanotenda muna Jesu vachichengeta mitemo yake. Toda kutenda ndo vanonzi vatsvene. Hatichidzokerai kuna Luke, toda kupedza chidzidzo ichi mufundisi. Pana Luke 12 paya verengai verse 43 na 44. Apa tanga tichiudzwa zviri vafundisi vakachenjera. Peter ndiye angabvunza kuti isusu matitodiwo sevafundisi. Zvikanzi vafundisi vakangwara ngavape nhengo dzesangano zvekudya zvinoenderana nenguva. And 3 angels messages ndo mharidzo dzenguva ino ndo zvinofanira kudzidziswa nhengo. Saka Jesu anoenderera mberi achitaura, verenga ipapo verse 43 na 44. Pana Luka chapter 12. Wakaropafadzwa muranda uyo unoti kana ishe wake achisvika akamuwana achiita saizvozvo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri kuti uchamugadza ave mutariri wezvose zvaanazvo. Hanzi makaropafadzwa abi edu afundisi nemi nhengo dzechechi nemi vese vari kuita basa raMwari. Hanzi makaropafadzwa kusvikira panoya Jesu kuri kwekuti mawanikwa muri kungoramba muri pavhangeri yemazuva ano ekupedzisira. Kureva kuti Mwari ari kutoisa chikomborero kuvanhu vachaita hanya nezvinodzidziswa pa3 angels messages. Unoziva kuti pauri kutaura apa kune vamwe vanozofunza kuti iyo ndo nyaya yega here. Ibva mabatsira pasi. Ndizvozvona. Unoziva kuti pataive kuchikoro maiti mukadzidza kana maakuenda towards maexam. Teacher ane experience. Anoziva. Ane nguva achidzidzisa. Waiona akudzokorora imwe topic. Kwete nekuti ndiyo yega musyllabus. But anenge akunyatsoona kuti klasi yangu apa havasi kunyatsopanzwisisa. Plus kazhinji kacho muexam panotouya bedze mubvunzo paarea iyoyi. Hapafaniri kuti paregwe. Saka ukaona pachiramba pachingodzokororwa haufaniri kusvotwa. Unofanira kutotenda Mwari kuti okay, vari kuitira kuti zvitijekere zvigadzirike. Plus pamapa example iyoyo ticha yekazhinjika anenge akamboona maresults emamwe maklasi aakaticha kuti vazhinji vari kufoirira ipapo. Saka paari kuona kuti pari kufoirwa stereki anopatsimbidzira. Saka maona ngiro zinhatu dziya dziri kudedzera dziri pakati pedenga kuti nyika yese inzweka. Dziri kutozva kuti chimiro chiri panyika paarea iyoyo panenge pane kakusanyatsoita zvakanaka. Saka pari kunzi vanhu vapacherechedze. Saka pari kuiswa chikomborero kuvafundisi nevese vachashingaira kuramba vachicherechedza pari kudhairektwa nedenga. Luke 12 iyoyo pastor verengai verse 45 to 46. Luka 12 verse 45. Asi kana muranda uyo akareva mumwoyo make achiti ishe wangu wanonoka kuuya, akatanga kurova varanda varume navakadzi, akadya akanwa akabatwa, ishe womuranda uyo uchasvika nezuva raasingatariri nenguva yaasingazivi, akamurovesa zvikuru, akamupa mugove wake pamwe chete navasakatendeka. Hanzi basa ramufundisi rinofanira kuva riri rekungofidha chechi achivapa chekudya chinoenderana nenguva. But nerombo rakaipa hanzi kune chimiro chamaverenga chekuti kune vamwe vanotanga kufunga kuti kuuya kwaJesu ndekwekunyepa. Hanzi zvinooneka sei kuti ndo zvaamupfungwa make. Hanzi munomuona anosiyana nekufidha chechi. Anenge atakarasima nekunetsana nevamwe vafundisi nenhengo. Angoma quarrels ega ega. Yeti vafundisi vari kunzi ragara ringori basa ravo kufidha vachidzidzisa. But hanzi vamwe vavo havazvitaure pachena but munobva mazvona kuti uyu ari kufunga kuti Jesu achauya. Hanzi zvinooneka sei anotanga kuita maquarrels nevamwe. Dzinenge dzangonyongano dzega dzega kurwisana. Chimiro chakadaro hachidiwa abi edu afundisi neminhengo dzechechi kunyanya kuvafundisi. Jesu ari kuti vafundisi vakachenjera ngatirambirei pakudzidzisa, tichidzidzisa shoko ende tichidzidzisa shoko renguva ino. Verengai vhesi rekupedzisira pastor. But kana mari verenga toda kuti muzokumbira vateereri
toda kunzwa matestimony kwavari. Hanimukona pati kutaura kudai, musafunga kuti havasi vese vari kuita zviri kukumbirwa naMwari. Kune vakutodzidza nevamwe. Saka toda kunzwa matestimony anobva kwavari kuitira kuti tione kuti Mwari ari kuvakomborera zvakadii. Luke 12 chiverengei verse 47 to 48. 47 na 48. Muranda uyo akaziva kuda kwashe wake akasagadzira kana kuita kuda kwake ucharobwa zvizhinji. Asi usina kuziva akaita zvakafanira kurobwa ucharobwa zvishoma. Wakapiwa zvizhinji, zvizhinji zvichatsvakwa kwaari. Unotendwa nezvizhinji vachareva zvinopfuurisa kwaari. Onekai vateereri vedu. Vateereri tinoda kutendai nekuva nesu pachirongwa. Tiri kuti sezvatiri kukurudzirwa muhurukuro idzi, handei tinodzidza neshamwari dzedu nevavakidzani nehama dzedu dzeropa chaidzo, tidzidze chokwadi ichi chiri kuburitswa naMwari kwatiri chenguva inoyi. Vakatotanga sheiwo nesu mutiudzewo maexperiences enyu, matestimony amuri kusangana nawo mukudzidza kwamuri kuita nehama. Tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Kune mwe